kwa Isai wose mtitana baba wanakomana na mweyake. Amen. Notenda newandikudzira wachindipa nyembe wachindipa mavhai apo ndakati kusimudzwa. Ameno tichaita sei wafundisi nekuti unopuwa manyembe akadai nemavhai wosimuka panapa roramba kusimuka. Ndiko kupakura kwachero ndezvaasheka zvine zvaMwari rakanaka tichimboverengwa so. I remember one preacher kuZambia aibva ati richiverengwa so rapedza aibva atoti no marinzwa shoko endai munoita zvakataura chechi yapera because kuriparidza nekuridudzira kwakuri kanya otherwise rakanaka rakadaro. So whatever effort that we put kuedza kuinterpreta shoko raMwari kwakutongoedzeserawo, but otherwise makanzwa vanhu vachinyemberana kuti anogona kuparidza kudarika mumwe akasimba muparidzi mukuru musanyemera. Hakuna muparidzi mukuru, muparidzi mukuru ndo shoko raMwari rakadaro. Munhu azointerpretawo nenzira dzaainterpreta nadzo masitaira ekuvavarira, but otherwise kuti tipinde mudenga chaimo iro rakanaka rakadaro rakangoberengwa rakadaro tobva tatoenda kumba zvedu aiwa tinenge takomborerwa. So ndoda kutenda Mwari chikuru sei nevafundisi vari panapa. Ndiri kuona vakoma wangu by work and also by association. Abanyarumwe mukoma wangu chikuru mukati mediasis, those are senior clergymen. Toda kutenda shukuru nenyasha idzodzo dzatisanganisa pano pabanyarumwe. Toda kutenda pamanjengwa ndimusoni, saka isusu vana musoni we are one. Tenda takazongorasika but takada kudaidza tinashe mugabe munotozoona kuti pamwe baba wake newangu vanodaro vari vamwe chete. Ndoda kuremekedza rector wenzvimbo inoyi, rector one of the most beautiful churches in the diocese, ndazvifarira. Ndatarisa panze apa ndakati kana kunana green leo manje ndakusara because kagreen kari panze apo uku hatisina mvura kunana St. Luke's kwatiri. So excellent, well done St. James Warren Party. Now wafundisi ndavaremekedza, but I want to respect them in the capacity of Hope International. Baba manje the team yese you've done a very good thing. Mamakatanga nechinhu ichi ini ndiri umwe wevanhu vakakurumbidza kuchigashira nekuda kumhanya nacho, because ndiri munhu aifunga kuti hazvina kunaka kuti vanhu vagare kana kuti vanhu vafambe vachiteera machechi emweya vachinotsvaga mablessings. Iye Mwari akavaropafadza mukati mavo imomo, munhu akatokwana akaona blessings. Saka makazoenda machechi emweya anonzi mablessings, muchaona kuti hamuna chamunowedzerwa, hamupiwe imwe nzeve yechitiri kana kuwedzerwa rimwe ziso rechitatu kana kuwa imwe mhino yechitu. But hameno zvamunonamatira monzi mapiwa, hapana chamapiwa ba, because zvese zviri mamuri ndo zvinonzi blessing. So blessing is about a person. Saka ndakati nini Mwari vaite henyu matiri pachirongwa chakadai kudarikidza neHope International kuti tigomotivheta vanhu vedu kuti varege kungogara. Vamwe vedu takange tagara tongokuramba takagara panorangana wakaipa mapisa remanamba wani nobva yacho akakomborerwa vasingafambe nzira dzeapo pavane vanorangana zvakaipa asi vanovavarira to make a difference muupenyu hwavo. So ndinofara zvikuru nekuda kutenda veHope International nekuda kuprogram ramakasimudza. Isu takabva tari kumhanyirawo, takabva tari kubvuta kwakumhanya navo because we saw an opportunity yekuti vanhu vaMwari vaite make a difference neupenyu hwavo. Muri kuona because economy yedu yakaoma. It's not Zimbabwe chete, makaenda South Africa, makaenda kana unana Britain, muchaona kune recession akawanda anoitika. Musanyeberwe kunzi economy yakaoma ndekuZimbabwe chete, musanyeberwe kunzi vatungamiriri vari corrupt ndevekuZimbabwe chete. The world over economies not very pleasing, particularly neCovid yakazouya zvinhu zvakabva zvatonyanyisa kuoma. But onai zvinoita Mwari wakagadzira basa iri remukana kuti mimumotivate mugone kuunganidza muchichengeta mari dzenyu pamwe chete kuti muzvibatsire. Musati matomboziva kuti Covid ichauya. Covid yazouya tanga tatovamo kare, vamwe vakatozotanga kutsvaga kuparapatika munguva yeCovid. Toita sei kuti zvibatsire, toita sei kuti tiunganidze. It was very difficult for many people, but mimi wakanga vajoina mukando way before COVID-19
muchaona kuti hazvina kukuomerai kuramba muchingotovanudza simba ramakapuwa naMwari nekugona kuunganidza zvamakapuwa naye Mwari pachake and make a difference mukuunganidza kwenu. So I want to congratulate Baba Manjengwa and the rest of your team for putting up and for bringing this Hope International to Zimbabwe, particularly to our diocese. And mimi watendi wedu diocese makabva madadisa makakwanisa kuona opportunity paisati yaonekwa nevanhu. Our duty nhasi nderekuti tichidzidzisawo vamwe kuti vaonewo zvatakaona, vamwe vaonewo zvatakaona. Do you know ndiri kuGuruve? My mother was born and bred in Guruwe. So ndo kwataita kumusha kwedu by virtue of being Tanzania kunana Dodoma wana Selemani wana Musoni. So ndaenda musha kwa mine wangu kumusha. Saka pane pango painzi pa Eureka mine. Pane wanoziya Eureka mine? Simudze mako akambo wanoziya Eureka mine. Kana ndo akambo inzwa. Yeah, it's a gold mine. Wanatorwa wanoziya because ndo inotora mari ka magaja. So pa Eureka mine pakagara 150 years. Paine vanhu vaigara ipapo. Vakavaka matanga emombe, vakavaka matanga embudzi, vakavaka matoilets avo ipapo, vakavaka dzimba dzavo nematura vakarima vari panzvimbo yavo 150 years. Then later, I think it was in 1999, pakauya varungu, vakauya marunzi mageologists, vakapfeka tumaziso twavanopfeka vatanga kuongorora vachitsvaga goridhe around Guruwe. Ndobva vaona kuti panapa pane vanhu vagerepo, pane gold mubasa. Mubasa vanhu vakagara pari 50 years vaingoziya kurima chete nekugara ipapo vachigara ipapo vachichengeta mombe dzavo, matanga embudzi nemombe nehuku. Havana kuziya kuti pavakagara pane chinhu. But umwe munhu akauya kubva kunze kwenyika akauya akauvheneka akaongorora kuti pakagara vanhu apa pane gold. Saka what happened, vanhu vakabva vanzi vakusimudzwa. Havasiziva kuti kusimudzirwei, but vakanzi vakusimudzwa pane project ida kuitwa. Ndobva vanzi munhu wese anga ane 2 rooms takumuvakira 4, anga ane 4 rooms takumuvakira 8. Saka munhu wese akasimudzwa, makuwai hama dzavo, pakauya makofini nedoves akatanga kutorwa akaiswa makofini manyowani akanovigwa pakanaka, vakapuwa pamwe pakanaka pekugara, vakavakirwa, vakafara, vakati Mwari vatishamisa. Vapedza varume vakatanga kuchera gold. And I'm sure according to statistics pakaita mabillions nemabillions egold raibva panzvimbo pakagara vanhu 150 years vachirima ipapo vachigara nekuchengeta mbudzi nemombe nehuku, but vanhu vakabudisa mabillions. So muchaona kuti many times tinenge takagara pagoridhe toita makore tisingamboziya, but vamwe vanhu vari uko voona goridhe riri patakagara vouya kuwana ufumi votosimudzwa naMwari nepatakagara ipapa. Do you know ini ndairamba ndichikura kuti anogara benji remuchechi mahara, because benji remuchechi randaigara ndo benji raigara vafana vakazonge vari pamusoro pedu masinia edu, vakagara pabenji iroro vakanamata Mwari, vakaenda kuchikoro vakanamata, vachienda kuchikoro vakaita madhokta vane mukurumbira, vakabva vaita upenyu hwakanaka, vakachengeta vabereki vavo. Ini ndikufunga kuti ndakagara pabenji pakagara munhu akabuda akanamata, ipapo akatoita dhokta. Indogara ipapo kuramba nekuklina mafuro musupermarket. Saka uchaona kuti ukaita zvekutamba manje unoona uchigara pabhenji rakagarwa nemunhu akabva ipapo akaita profesa, but iwe woenda soka wotadza kana kuita certificate. Asi uchigara bhenji rimwe chetero, because patinokumbira ndipapa ndopatinoyadzogara tichikumbira kuna Mwari. Saka kukumbira kwako kwaita sei? Unongokumbira pachakura pano. So let's ndikukurudzira, I know kuti vari kurekodha ngazvifambe. These conversations must continue mudayasi rese. Onai kagoridhe ratakapuwa naMwari, onai mukana watakapuwa naMwari wekuti tibatanidze zvatinazvo. Hakuna munhu anofanira kukwereta mari kuti azokanda mari mukando. No, haukwerete mari ukande mukando wozoda kuti wotora mari yewapuwa kana pasheri onobhadhira chikwereta. Hapana kuruenda urufanira kuti Mwari ndipe mbeu yekudyare. Kana mandipa mbeu ndakadyara, mbeu iyoyo ichabereka. Mbeu iyoyo ichibereka imi ndinopafadza, mbeu iyoyo ichiita sei? Ichibereka. Saka mukando ndinokurudzira kuti Mwari ngaive tibatsire mudayasi muno, vana baba vana mai vakomana nevasikana vakwanisa kuona goridhe iri ratakagarira. We can go places nemukando takamboita nevafundisi, but usati wafoma. That's why maona ndakazotaura naBaba Manjengwa ndakatikumbira kuti muyozotibatsira sevafundisi
because I know zvatiri kuwana zvishoma. But chakaita kuti nyika dzikure zvinhu zvese zvamunoona pazonzi pana America yakavakwa zvinotyisa, it was because uyu neuyu akaunza kachikamukaki kana makasanganisa tunhu tudiki twakawanda dzinoita chinhu chakakura. Every big thing that you see is made up of small particles that are joined together to form up something huge. Saka uri wega ukwanise. But if you are joined by the other, you are a formidable force and you can go to greater heights. Amen. Saka soko rangu nhasi pandiparura ndinoita shoko raMwari nderekuti pawakagara pane goridhe, kana usati wariona kumbira Mwari kuti Mwari ndiratidzei zviri pandiri, ndiratidzei ndione, nekuti pandiri apa pane goridhe. Handisina kumirira mumwe munhu kuti asvike. Pana vanhu vamakatoudza nezvemukando, vakatotora vakatoushandisa concept iyoyo vakatobudirira pamwe kutotidarika, nekuti isusu takanonoka kuona goridhe riri patiri. Amen. Baba wangu wairamba tiri chikoro kuti munokontribhuta mari yebhazi rechikoro, wakontribhuta mari yekutenga kubhazi rechikoro, woshaya kana one day unorikwirawo kuenda Bulawayo. Kuzi vamwana vakangwara vaipatisipeta, vaipakadzana nemasports kunomhanya, vaibvamhanya vachinopractiza, vobva vanzi mimi masanzwa Bulawayo. Zvakadzana nekunotamba bhora vaiendawo, vonotamba bhora vosanzwa, imi muri kuenda Bulawayo. But umwe mwana anenge achingobhadhara mari yebhazi, but haaendi nebhazi rora harikwire kana one day, because haringokwirwi, rinokwirwa tichienda kubhora kana kuenda kupeace. Pane tono vanosarudzwa kuti ava ndo vachanomiririra chikoro. Saka hapana kana one day raanomirira chikoro mwana anenge angorikuma chikoro, vamwe ndo vanokwira bhazi navo vakabhadhara iwe vachienda. Ndingadai maramba Mwari ndibatsirei, handidi kutenga bhazi nekuti vamwe vakwire, but I want to contribute pachinhu chinondibenefitawo neni. I want to be able to enjoy the things that I'm part of. So yes, we are part of this group. The diocese brought this concept to us. Let us embrace it. Let this discussions ngaende mberi kwatinoenda. Each and every day we want to see this concept grow, so that concept yoipa inokura. Nesuwo Mwari varikuvandudza capacity yedu nemafungiro edu nemaonero edu anonzi maropafadzo aMwari anovandudzwa. Amen. Ngaitiverenge shoko raMwari tibve the power of the seed. Pabhuku raMatthew chapter number 13 verse 31. Jesu akavataurirazve mumwe mufananidzo achiti, umambo hwekudenga hwakafanana netsanga yembeu yemastadi yakatorwa nomunhu achinoikusha kumunda make. Iyo tsanga yemastadi iduku kwazvo pane dzimwe mbeu dzose, asi kana yakura inoita zimuti ziguru kwazvo zvokuti shiri dzose dzinouya kuzovaka matendere adzo kumapazi avo. Jesu akavaudzawo mumwe mufananidzo akati, umambo hwekudenga hwakafanana nembiriso yakatorwa nomumwe mudzimai akandoisanganisa nemabhakiti 3 eupfu kusvikira hwose hwaviriswa. Iri izwi raTenzi. Mashita ndosuku rangu randoda kupendenura mumangwanani ano pamukana wandapiwa kuti tidzidzisane pamusoro penyasha dzaMwari dzatiri kufanira kunamatira sevanhu vakapinda muchirongwa cheHope International chemukando. Mukando watinoita, it is a concept. Mwari anoropafadza concept. Mwari anoropafadza pfungwa yakanaka, ndio inofananidzwa netsanga yemustard. So it is not about the size of the seed. It is not about the size of the seed. Ingadai tese tanga tine mabilions pana mamwe ingadai kusimba. But we have been brought naMwari kuti tuye pano nekuwana kwedu kushoma kuti tinzwisise mashandiro anoita Mwari muupenyu hwevanhu. Saka Mwari anoshanda sei muupenyu hwevanhu? Tanzwa soko iri raverengwa panapa muvhangeri raSt Mateo 13 verse 31. Mwari ndobva ati umambo hwekudenga hwakafanana netsanga yemastadi. Kumwe kutaura anobva ati hunofanana nembiriso, ndio inonzi yeast yadini.
Saka kana tiri tsanga yemastard, tsanga yemastard. Tsanga yemastard imodzidiki diki. Zvazvinoreva ndezvekuti munhu wese tiri panapa takafanana netsanga yemastard. We are so small in the presence of God. Patinoita kuti Mwari vatikurise concept yamari yekukura patinoita kana Mwari vakange vatigara muivhu rakanaka. Saka ndinoda kuti muone kuti ropafadzo yedu haisi mukuwanda kwemari nevava asi zviri mukunzwisisa nyasha dzaMwari pakukurisa kwaanoita zvinhu zvacho nesimba raMwari raanopa kumbeu kuti ikure ive neupenyu ichiva zimuti rakakura rinobva rapa mumvuri shiri dzakawanda dzouya dzichizovaka matendere mukati memuti iwoyo. But tsanga yacho yaita kuti muti uyu uwepo katsanga kadiki. Saka chinhu chekutanga chendinoda kubatsira imini, tarisai vanhu vakaropafadzwa naMwari vakawanda. I have many examples dzevanhu vakamboita mamiliyonera but nhasi vakufamba netsoka. Vanhu vakamboita mukurumbira vachiita zvekudya zvekurasa but iko zvinozvo vanotofamba vachikumbira kuti vawane chekurarira pausiku. Zvazvinoreva ndezvekuti pfuma yese ndeyaMwari. Murikubata zvanaka? Everything belongs to God. Hakuna munhu anoti ndinazvo but zvinhu zvese ndezvaMwari. Saka chinoita Mwari nawo anoda kuti vanhu vanzwisise kuti tinotanga kufana chablesswa imbeu yauinayo, no matter how small the seed is. But if God blesses the seed, uchaona kuti no matter what circumstance, no matter what economic difficulty, God will make sure that you sail through the challenges. Why? Because chakomborerwa imbeu yako. Kwete mali zhinji yauinayo, but that small seed, if God blesses it, it grows. Hapana chinomisa mbeu kuti ikure sekuda kwaMwari. So the concept that I want to preach this morning, the first concept, is the hope. I'm grateful to Magaba Mighty Hope International. It is about hope. Munoziva chinonzi hope in simpler terms. Chinonzi tariro, munochiziva tariro chii? Alright, in simpler terms, hope yakafanana nevanhu vari kuenda kunonamatira mvura kuchechi. Vari kuenda kunonamatira mvura kuchechi kuti Mwari mvura yaramba kunaya, saka tine all night prayer yekunamatira kuti mvura inaye. Alright, pacho vanhu vaenda kumabira ekupira kuti mvura inaye. Saka chinonzi hope manje ndamakapfeka mbuya iyo ndakapuwa skipa nekuda kwekuti ndakaonekwa ndiri mukurudziri mukuru zvehope. Saka chinonzi hope yamakapfeka iyi ndiko kuti kana taenda kunonamatira mvura, vanhu vakawanda vakaenda kunonamatira mvura but vakangoenda vakadaro, but pane kamwana kadiki kakati tikuenda kuchechi kunonamatira mvura but pamwe tisati tadzoka inogona kunge yanaya, saka akatakura umbrella pakuenda kumunamato wekunamatira mvura. Hapana kana vanhu vazvibata. Saka unoenda kunonamatira mvura sei iwewe urega kutakura umbrella? Saka hausi kutira kuti munamato wako utapindurwa mvura yonaya wogonayiwa pakudzokera kuno. Saka the young man took an umbrella to go for a prayer to pray for the rain because he was so sure, he was so hopeful kuti mvura yati kunamata ichanaya, saka I needed an umbrella to cover myself. Did you bring an umbrella today? Hamuna. Why? Because hope yenyu manje kuti tikuitawo mabelo zvakabuda. Wadikani tinamato ichi kana takanga taita business edu nekuropafadzwa naMwari, kana pane vana business pana patine maexamples akawanda. Ndine vanhu vakasvika pano paSt James vachifamba netsoka. Vanhu ndakabva panapa vakutenga dzimotokari vachitenga masitendi vachinowaka vachitaita examples of people vakaratidza hope inotyisa yekuti uchivatarisa vanhu vaikuti ava ndetsoka vacharamba vari vetsoka. But iko zvinozvi vamotokari vakomira vaya vaifamba nemota kuti yaitakurei mupenyu unochinja because kana takange tine tariro tine hope. Zvoreva kuti kana patinofunga mati tinamata tinotobhiliva kuti Mwari vatoita kare zvatiri kunamatira. Why? Because God knows the heart. Saka usakuzvitaura Mwari vanotoziva kare zvakuda. Saka God responds to your prayers even musati maiburitsa pamuromo penyu. Munibata? Saka hope is that ability to take an umbrella to church to pray for the rains. Amen. Saka chinhu chandinoda kutanga kutaura panapa ndiyo hope iyoyo kuti ngatidamatei Mwari kuti vatipe tariro pamusoro pembeu yatinayo. Alright? Musanamatire matani embeu. Mumwe akapuwa 50 tons dzembeu nefertilizer yakakwanira paakadyara chabuda hapana. Murikubata zvakanaka? Saka kukohwa hakusi pakuti ndawana mbeu yakawanda sei nemafertilizer.
Wamwari matractor chaiwo akanaka ekuti vanoenda vachirima but wotoona mumwe anenge achirwa nebadza achida kutemera pasi so otokohwa zvakawanda kudarika akarima netractor. Tibvunzeka mumapurazi tinozviona. It is not about the resources that you have, but it is about the hope and the focus that you have pamusoro pechinhu chaunoda kuachiva. Timoti akanyora wanda akati murimi anoshanda nesimba ndiye anokohwa zvinotanga kuibva. Muri zvanaka. Saka ritoqualifya Timothy kuti pane varimi yes vane resources but pane kanonzi kushanda nesimba aka kanoropafadzwa naMwari. Mumhanyi anomhanya achichengeta mitemo yekumhanya ndiye anopuwa mubayiro. Ndoda kuti Mwari vatibatsire mangwanani anaya. Hope is about the seed that you have and pray to God kuti Mwari ndine tariro yekuti pazvishoma zvamandipa izvi you are going to help me to produce results. Kushanda kubatsire kungoshanda pasina chinobuda. Aiwa kana vana vaIsraeri vakazvina Mwari muchapinda munyika yechipikirwa muchibva kuuraya weIjipita vakazvina going to work there but if you work you have to produce results. Zvinotoreva kuti pane vanhu vakatobvawo muIjipita vatotumwa vakatorwa naMwari vakatoyambutswawo gungwa dzvuku but vakanofa nenzara vari munyika yechipikirwa nyika yehuchi nemukaka. Why? Because vakasvika vakagarira maoko avo vari munyika yehuchi nei. Amen. Imi munoti muZimbabwe makaoma zvinhu zvakaoma munomo munonyeba. Kunyeba kwenyu uyai kwawo Kmart. Nhasi tichibva pano tiende kwawo Kmart muone matroli anenge achikushwa nevamwe. Munondiudza imi kuti aiwa ndazochita Zimbabwe yakaoma but inini ndakaomera. With the same land yekuti munhu ari kurara nenzara mumwe munhu ari kurara akaguta zokuta ari kutambura nekuguta. In the same time yekutsvaga kuti hembe ndopfeka ipi mwadho musina chekupfeka mumwe munhu ari kutoshaya hope nekuti ndopfeka ipi dzawandisa kuya kundotora nembe pacha. So what do you want to pray for? Haasi matani kuti Mwari ndipiwa masaga nemasaga ekutenda. Hanzi vaJesu kadzana kakaita sei? Kadiniki kemastadi kakakura kakaita zvinhu zvinotyisa. So what you have to pray for is God's blessings in whatever you do. Saka pamukando panapa we need hope kuti patikuti Mwari tikudyara mbeu yedu. Mwari haasatarisa saizi yembeu yako but ari kutarisa utendo rwauinarwo pakudyara mbeu yako. That is what makes a difference. The faith that you have, the capacity. Murubata. Ndoda kupa example. Mundiregerere, I will give an example. Because we are my head. Tina Nyaratu. Ulize kama ni Nyaratu. Ora itomo tinasita mtoto na Mariese ya ina. Mtoto Yesu. Mamilioni za mtoto. Kwa that right time na 1% James. Tunaona mkando wa kwa na Mario. Kwa finance kwa kwanza. Kana hadi mamilioni ya kwa mtoto Yesu asida na send ngoja zisita mtoto amromo. In 1 month time, Maria said that the Empire never to say that. Because from time when you pay the police, just imagine you're going to open the police. Sakachaka kwa na Maria is mine, asaka kwa ile capacity. Aka kwa ile capacity. Saka wewe wamtoa na Maria said, mangwana anakuwa ile hivi. Because chaka kwa na Maria capacity saka anamukoka, pacha wanaweza nimshuka. Kunzani mkoka kwa Maria kumtega. Why? Because he has established himself to provide a service. Saka whether you like it or not, Makuwa Marini, Chemunopia Marichi, and Moti Mariano, and Adam Mariano, and Sapon. Saka Patu by Marini, Mapena, Saputa, so that Maria, why? So even if we give you all this money, you take it back to you. Even the Maria tried, Masua Economics, and 5 days, one side, with the better rubber and the temporary phone. With that, they have a million of to support. In 1 month, Maria actually gets to get a band because Maria can capacity. So what I'm encouraging is a project-oriented church. One on it, and this is to Hope International. Wakaronga Kumbe, but this is what can I chungana Maria Chungana, Pamunoshiana dividends. Then I marry what Tango projects, Chaiwo, my projects are no particular so that Mario in by Shiberican, the Kuberican Irek, Pamikano Chete, but we need to see people doing projects from Sorope Marizavar benefit of Pamukano.
nekuda kuti Mwari vanenge varopafadza mbeu yenyu yemustard. Murubata? Saka sini vanhu muchitsvinyirana kuti vane faith yakawanda kudarika yevava. Ava vanotenda chaizvo kuna Mwari kudarika ava. Hakuna faith haimezhewe. Hanzi naMwari kana uine kutenda kwakaita sekwemustard. Manzwa zvaita mbiriso. Hanzi inosanganiswa iri shoma shoma yoiswa mumabhageti nemabhageti eflour, but inofutisa flour yese. Flour inokontrolewa nekambiriso kadiki diki kaiswa imomo. But hamuenzaniseka kuti 2 cups the yeast ne 2 cups the flour. Aiwa. Mbiriso inoiswa ka teaspoon. Mumaflour nemaflour akawanda, but ona izvo inoita influence the flour kuti flour iite zviri kudiwa nekambiriso kadiki diki kaiswa imomo. Now I want to assure you, if you are blessed by God, if God blesses your seed, you make a difference. Paunosvika iwewe unosvika uchimake a difference. Nyange vanhu vasingari vachida, unoona vanhu vachiuya, unoita ngone mushonga, vanhu vachiuya nemari dzavo kwauri kuti vakudzosere mari. So you need to be produced. Kana ari mazai itaka mazai, kana dziri huku itaka huku, kuitira kuti wakagara kumba vanhu vakunokere pamusiwo achitauya zosiya mari chikuda huku. Unoona kuti munhu ukungonosiya mari kwevamwe chete uchiteka zvinhu zvese. Ndakazviramba. Bishop Chad vakazondidaidza kuBishop Bond chidzidza vafundisi vari kucollege. Ndakati vafundisi munofanira kudzidza chimwe chinhu. Wakaona uchiburitsa mari pazvinhu zvese, ndiyo definition yeurombo iyo. If you lose more than what you are gaining, you are poor. Chii chinonzi poverty nayo? Urombo chii? Handi urombo kutaura kuti iwe une $10 muchikwama, but zvinhu zvauri kuda iwe zviri kuda 40. Ndo poverty. It means you have little, which is far little than what you need. Saka munhu anonzi ari poor anonzi ane zvishoma kudarika pane zvaanoda kuti akwanise kurarama. That's the definition of poverty. Saka mbuya, pamuri kudzokera kumba, because of Hope International, vhurikai maziso. Imimi hamuna kumbosiyana namasiwa, hamuna kumbosiyana namatarajika, nekuti muri munhu akasikwa naMwari ane nzeve mbiri, ane mhino yaMwari nemuromo nemaoko ake nemakumbo. Mwari anogona kumeka difference nemimi. Mwari anogona kudyara mbeu yekuti mumwe munhu anotoshamisa kana makafokasa pazvinhu zvamunenge mafokasa pazvinhu. Mwari achikubatsirai monzwisisa kukosha kwakaita vamwe awa. Makaenda kunoona nyaradzo ndogara ndichiseka nevashandi vachiti hapana pacho vakaona vakapfeka suti inenge iri suti chaiyo, vakachengeteka. Why? Because the employer knows kuti ava vana ava ndo vanoita kuti ndive nemukurumbira. Saka ndoda kuti mubate zvakanaka. Poverty is when you lose more than what you are gaining. Pane vakaita sainzi ere kuchikoro? Ana masvikeni pamwe sainzi dzakasadza ako kwamakadzidza. But kusainzi pane concept inonzi wilting. Makamboizwa wilting. Chachirungu ndiregerei kugrindel kwandavo tinowana. Inonzi wilting kana kuti kusvava. Unoona muriwo uri mugadheni, unoona wakungosvava so. Zvinoreva kuti muriwo uyu uri kurasikirwa nemvura. Handiti? Mwakaona ndichidikitira kudai, ndakaswera ndichidikitira ndakasamwa mvura, manheru ndenda kurwara. Because ndaburitsa mvura yakawanda kudarika yandatora. Saka it means ndinofanira kutora mvura ndichiwedzera yaita sei? Saka upenyu ndo zvauri, wakaona uchibuditsa zvakawanda kudarika zvauri kuwana, ndiyo urombo uyo. Saka kusainzi hanzi kamuriwo kaya kana kari karugare unoona kachisvava so. Zvinoreva kuti kari kurohwa nezuva, kari kubuditsa mvura ichienda mumhepo. Akasikuwana imwe mvura yakakwanira futi kuti ipinde makaya. Saka kanosvava. Saka muchaona kuti vakawanda wenyu vakaita zvekutamba, munopedzisira maputa muchisvava, nekuti muri kurasikirwa nezvakawanda kudarika zvamukubenefita. My challenge today to the diocese, vanopama manjengwa, as you lead this beautiful concept yemukando Hope International, let us develop these people. Let us develop Anglicans into business people. Vanhu vanonzwisisa kuti Mwari haana kuti munhu wese achavhura benki kana kuti munhu wese achavhura supermarket, but Mwari akati munhu wese achakomborerwa ari paari. The power of the seed of God, it does not matter the size of the seed, but the hope that you have in putting that seed down. Kana uine rutendo pakudyara mbeu yako, Mwari vachaita kuti ikure iyo wazimutisi guruguru. No matter where you are, hazvina basa kuti ndikupi. Bvunzai kavanhu ndakamboshanda navo kuchitumbidza kuseremonika kwaseki. Hatisi vafundisi kaisa vanoti kana ndiko Grindel hado kwendichatenga bhutsu yakanaka. Ndiri paseki ndaipfeka bhutsu yakanaka, ndakadya zvakanaka. Paseki pacho ipapo ndakasvika chechi ichinzi iri kutambudzika, but ndakashanda nayo yakava nemukurumbira. Pandakanzi ndinobva paseki ndakachema musodzi kuti chechi yasimuka Mwari mandibvisirei. But umwe munhu akanzi endai kuvanoona kuchema kuti akachitike kure. It is not kuti kana muzarabani ndakanzi ndaenda nhasi, I tell you munotera muzarabani kuti ndinakini kuti
It is not about where you are, but it is about what is in you, the seed and the power of the seed of God. Saka nasu no doubt pakupenda ku as a product of this mukando wakatangwa. Ende munovumuka muronea ukono chitomasa kuti vegetable onion watenga zvese watenga une problem watenga zai kumba kwangu. This is a testimony kana pane vanoda andendeni nasi anditenge huku yekudya anditenge broiler ndinawo anditenge mazai ndine huku dzangu 12 dzinokanda mazai 11 pazuva. Saka mazai anditenge anotowanda kutengesera wamwe mundoziva kuti varipo vamwe vanomirira kutenga. Kumba kwangu anditenge mavegetable, kumba kwangu anditenge madomasi, kumba kwangu anditenge maonyeni, kumba kwangu anditenge mbamba ino, tenga mbamba ino, tenga mavegetable. Kumba kwangu anditenge hufu. Mafuta ndo ndakatadza, asi kana pamberi apo pamwe andichatenge mafuta. Ndeta kusvika ndiko. Saka ndoti munhu unoona kuti mafuta atinotenga nei patinotengeka mazai e12 not kuti simple meza hapana kushoma kana kuenda kumaprofita kana kunapofa hapana tinokanda mazai 11 pazuva zvoreva kuti pa 5 days dzinenge dzakanda mazai mangani 55 ine mukadzi wangu nevana 2 tinovambe kuti apedzi tinodya 20 because tinoda uya 20 mazai saka tinodya kamwana vangu vamusikana ndoti mamwe iji amamwe kutambisa then next week, tokuwa totoka mambo wanaokuja mambo watambisa. Then tumsala kama hiyo create. Mafuta haya yanataka sana bila pesa. Ajili kuna kwa dawa ya mbali tutoteka reko, tutoteka salad cream. Kupala leo ngani. Saka ngani ndio 1000 ndio. Ndio ngani. All of the power of the seed. Kana maana kukombola kwa inazo. Ndio chakana kaka ikasibundira kakura shiri zakauya kupanyika nenyika zakamatendere vanhu vakagara pamukuru mbiri soshoma yakaiswa mumabhaketi nemabhaketi eflower yakainfluenza flower yakava nedifference. Who is the yeast? Iwewe ndiweka mix, iwewe ndiweka mastard kandikutaura nhasi. Because of the hope that you are going to have, the hope that you are going to put down together with your seed today, you are surely going to grow and God will see you prosper. Ndataura nguva yakapfuura udarika yakapiwa mari vatikomborera nekutoropaa